Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Originally ndinobva kuBulawayo, vazhinji vanonditi Mainandi. Ndakambogara muBrits but pari zvino ndava kugara hangu kuCape Town. Ndakazoroorwawo kuno kuCape Town. Ndakashanda muBrits from 2012 to 2014. ndobva ndachizowanirwa basa neimwe hama yangu kubva muna 2015 kuzonosvika ndichizonosiya basa muri mugore ra2018. Saka ndakauya kuSouth Africa mushure mekunge ndarambana nababa Nandi vainge vava kuita zvemagirlfriends. Ndakarwadziwa zvisingaite. Ipapo ndikaona kuti chekuzviita painge pasina. I was now staying with one of my cousin pandakauyawo muno muSouth Africa in Brits, uko kwandainge ndichigara uye zvekare ndichingoitawo zvemapeace job. Saka cousin sister yangu ainge aine vana vake vaviri. Mukomana cousin sister yangu aigara achingoshungurudzwa nemurume wake. Later on I then discovered kuti the reason as to why vaigara vachingonetsana, it was because murume wacho ainge asingatombodi kundiona. Pakaita sekunge pakaitika era yekuti murume wacho akatanga kundichiva asi asingadi kundisvitsa shoko. Iniwo hapana pandaikwanisa kuzotanga kudanana nemurume wesister yangu. Saka pakazongotanga kungoita mamwe maconflicts ekushaya kuziva kuti chii chainge chava kumbotora nzvimbo pakati pangu nesister yangu. Then my sister told me kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichingobva hangu pamba pake because ndainge ndava kuita kuti agare achingonetsana nemurume wake. Mukoma, it was a tough situation that I was facing at that time, but ndakashaya kuziva kuti ndoita sei. Ndopa ndakazongotanga kungotsvakawo basa. Lucky enough I then ended up in Pretoria. Ndawana basa muPretoria. Mukoma, ndakashungurudzwa ndikabatwa chibharo nemurume uyo ainge anditsvakira basa. Murume uyo akati iye sezvo ainge apiwa mafone numbers angu neimwewo cousin brother yangu akanditi hapana paungangopinda basa racho mahara. Apa mukomana wacho rainge risimbori basa rekuti unoenda muofisi kana basa rine mari. Rainge riri basa rekuti ndinge ndichibatsira mumwe muSomalian ainge achiita zvekutengesa mabhero nemahandbags but anenge ari masecond hand. Ndakatorirarirwa basa racho iroro. Asi chandiunza pano hakusi kushungurudzwa kwose uko kwandakaitwa nemurume wangu kubva ndichiri kuZimbabwe ndichizouya kunoku kwete. Chandiunza pano mukomanashi inhau yekuti I do not want other people to keep on buying my second hand clothes. Forgive me kana kuine vamwe avo vanotoraramiswa nazvo izvozvo zvekutengesa hembe dzemumabhero. But what I want to tell you mukoma ndezvekuti hembe idzi dzinotengeswa dzemumabhero, it is very complicated but idzo dzinotouya nemweya yakashata. Hongu munokwanisa kuramba muchitenga zvenyu but never trust hembe dzakambopfekwa neumwe munhu, nekuti dzimwe dzacho dzinotosukwa neropa. Ropa iri mukoma hakusi kunzi rinenge riri ropa rekuti dzinozosara dziine mablood stains, but no mukoma nashi dzinotongosukwa neropa as in marituals aya amunogara muchingotaura kuti vanhu vakaita marituals. Dzimwe hembe dzacho believe you mukoma dzinenge dzitori nemacases. Please never trust hembe dzinenge dzakambopfekwa neumwe munhu. Worst of all hembe dzaunenge usingatombozivi kuti dzakabva kupi. Saka ndakati ndatanga kushanda mukomanashi taiwanzokuenda dzimwe nguva ndaiendeswa ndonosiyiwa kuMaravastad. Kana muchikuziva kunzvimbo ikoko kunongoitika zvimwe zvinhu zvingori weird mukoma. Kune vanhu vanoita zvekurombesa, vamwe vanhu vanenge vaine chechi, inenge ingori mvenge. Saka uyu muSomalian wandainge ndichishandira ndichangomuti Muhammad. Saka basa rake rainge riri rekuti aienda achinotenga
hembe idzodzo in bulk. Saka ndiye munhu ainge achisupplya vanhu vakati wandei vaizotengesa hembe idzi dzamunongoona dzichitengeswa, kazhinji dzinotengeswa nema-Nigerians. Saka it was very strange because hembe idzi dzimwe nguva dzaienda dzonogara kuma warehouses, zvezvo zvekuti kune storage zvokuti you rent a storage, ndokwadzainogara hembe idzodzo, but imba yake yainge yakakura because iye ainge achigara kumaplot. Imba yake yainge ine magaraji matatu but ainge achingoshandisa garage 1. Maiva neimwe space yakakurisa mukoma, but he used to avoid kuti hembe idzodzo dzinge dzichienda kumba kwake. Ita sekunge anototengesa zvinhu zvinenge zvichitomutyisawo, zvinhu zvaanotosema. Mukomana chikuti hembe dzemumabhero, kana wakambovhura bhero panenge paine rimwe zimunhuwi rinobuda. Saka nekuda kwekuti takazonyanya kuita very close, plus aiva munhu ainyanyisa kuda vanhukadzi, akazotangawo kurara neni nekuda kwedesperation nekutya kudzingwa basa plus kuzopiwa mari. Ndainge ndichirara naye Mahamati uyu, ndopa akazotanga kundibudira pachena akati the reason is why asingadi kuti hembe idzodzo dzinge dzichitombosvika kumba kwake, aitya kuti his kids can become possessed. Akati nerimwe zuva mushure mekunge areceiva shipment yakabva kuTanzania, because ndokwadzaisvikira ikoko. Saka dzimwe nguva mabhero awa zvavaiwanzokuita ndezvekudai. So kune matrucks awa anenge achinzi ari kubva kuTanzania. Matrucks awa anenge aine beans mukoma, saka half yetrailer zvechokwadi inenge ine beans, then the other rest of the trailer munenge musina beans, munenge muine hembe idzodzo. Ndo mawiro dzainge dzichiita muSouth Africa. Saka akati mushure mekunge vatanga kugara kuplot, because akatotengera imba yacho iyoyo yekuplot achiti ainge achida space yakakura, ndokubva vachizotanga kuchengeta dzimwe hembe dzinenge dzichangobva mukusvika kumba kwake. Akazonotisa mushure mekunge vareceiva this other shipment, ndopa akabva achizoona kuti vana vake hanzi vainge vachiita sekunge vainge vari possessed, vakarara usiku hwose vachingochema nekuseka. Asi iye anoti vakatanga vachiseka, akatoti sezvamunoita imimi kana muri kumachechi enyu, because iye muMuslim, akati unoona zvinoitika kana vanhu vanozviti maChristian, maPentecostal, kana vari kuchechi vanotanga kunamata vachichema, some they will be rolling on the floor, vamwe vachiita zvimwe zvinhu zvekuti it is not like holy when you are praying, because ivo maMuslim vane kamunamatiro ako kavanotarisira kuti munhu kana uchinamata unofanira kuti unge uchinamata in a certain holy way. Mukomana shi aitomboenda kana paYouTube, ndisati ndatomboziva kuti kune chinhu chinonzi YouTube, obva tanga kundiratidza mavideos achiti iye ndo zvainge zvichiita vana vake. Saka vakabva vachizoziva kuti hembe idzo dzavainge vachitora kuTanzania ndo dzainge dzichikonzeresa kuti vana vange vachiita sekunge they were possessed. He finally told me kuti after that was when paakazoenda kuDar es Salaam ainge ava kuda kutenga stock yacho directly, because pose ipapo vainge vachiita zvokungoshandisa middleman. Akati ava kuda kuenda iye direct, akaenda kuTanzania kuDar es Salaam. Asvika kuya ndopa akabva achizoendeswa kune imwe warehouse, akaendeswa neumwewo zvekare muMuslim, but akati ainge ari munhu mutema. Asvika kuya akati akaona kuti kwainge kuine n'anga dzainge dziri kun'anga idzi, hanzi dzainge dzakabata zvigubhu but chiita sekunge dzinotoshandira murume wacho iyeye. Ndokubva dzachizotanga kumwaya hembe dziya, dzichimwaya hembe kuitira kuti mabhero iwawo ange achizotengeseka very fast. Saka akatenga hake hembe idzodzo since he needed the money. Paakauya kuSouth Africa anoti within 2 weeks ainge atengesa stock yose zvaainge asina kana kumbogara akaita like kutengesa hembe dzose idzo dzaainge akaenda akanotenga kuTanzania. After that anoti ndopa akatanga kunyatsokurotesewa manje ava kuratidzwa kuti vana pavakamboita sekunge vainge vari possessed chichainge chichiitika kwavari. Anoti akarota mumwe mukadzi ainge asina chiso uye zvekare ainge akamira pamusoro pedutu rehembe. Hembe idzi dzaita sekunge
dzainge dzichibuda mugungwa, asi gungwa iri rainge rakazara neropa. Akabva achizotaura neuya uyo waainge achitengera hembe kubva kwaari. Ndopa akabva achizoziviswa kuti hembe idzi vanodzishandisa dzimwe nguva pamarituals, kana kuri kunzi kunenge kuine vanhu vanenge vachida kudzinga mhepo dzavo dzavanenge vainadzo, like urombo kwakaita sekunana India kunoitwa marituals. Hanzi munhu anoti kana achiona kuti zvinhu zvake hazvisi kumufambira zvakanaka mumabhizinesis ake, anobva achizotora hembe dzose dzaanenge ainadzo mumba make vanonodzisiya kutemple. Then vadzisiya kutemple kudaro dzinobva dzachizonamatirwa nemapriest kusvika vaona kuti vanenge vadzinga mweya yenhamo inenge ichiteverera mhuri yacho iyoyo. Hembe idzi dzinotorwa hadzitengeswe as such. Kana kuri kunzi vakapiwa mari iyoyo inofanira kuti inge ichizodoneterwa kune vanhu vanotambura kana kudzoswa kutemple. Then mapriest acho iwawo ndiwo anozoona zvekuita nemari yacho. Ndo zvakandiudza izvozvo mukoma. It was hard to believe, but nekufamba kwenguva ndakatanga kunotisa kuti vamwe vanhu avo vanonyanyisa kutenga hembe dzemumapero, it's like vanongoramba vachingotambudzwa nemweya wehurombo. Handizivi mukoma, but ndo observation yangu iyo yandakaita. I had this other friend of mine uyo wandichati Fifi akakurirawo kugweru, saka akazotanga kutenga mabhero awa achimaendesawo kuZimbabwe achitora nakabusiness kake. Zvinhu zvakatomboita senani, but mukoma mwana wake Fifi uyu mafiro aakaita so hazvitombonzwisisiki. Akawanikwa akazvisungirira muspare bedroom make mukoma Nash achishandisa saga iro raakashandisa iye Fifi paakatumidzira mamwe mabhero acho. Mwana uyu akazvisungirira nesaga naye mukoma Nash akatofa. Saka I think and I know kuti hembe idzodzo dzemumabhero dzitori nemamwe maspirits ekuti anenge achingodziteverera hembe dzacho idzodzo. Handiziviwo kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudii pamusoro peconfession yangu, but ndo zvandakaudzwa izvi nemuSomalian uyo wandainge ndichishandira. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi musatenga hembe dzemumabhero nekuti dzinouya dzakatakura mabad lucks, macases. Ichokwadi here kuti mamwe maculture ndo zvavanoita. Hanzi kana munhu akazviona sekunge ava kunyanyisa kunetswa nemweya weurombe, zvinhu zvake zvinenge zvisingamufambiri zvakanaka, anobva achizotora hembe dziya obva achizoenda onodzisiya kutemple. Hanzi hembe idzodzo haafaniri kuti anga achidzitengesa, anongodzidonata. Vanzvadzi ava vanga vachiti hembe dzose idzo dzaunenge uinadzo mumba mako unodziunganidza dzose dzevana vako, dzemudzimai wako, obva waenda nadzo kutemple unodzisiya kutemple ikoko. Kana ukanzi dzitengese, mari yacho unoipa hanzi mastreet beggars, kana kuti unodzosera mari yacho kutemple. Strange things indeed they do happen in this world. Let us have this discussion about this confession yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ko apo pavari kuti hanzi mwana akazvisungirira nesaga, saga iro rakashandiswa naamai vake vakarongedza hembe dzavo idzo dzavainge vahodha vachiti vainge vachida kuti hembe idzodzo dzinge dzichizonotengesewa kugweru. Mwana atora saga kwava kuzvisungirira. Do you think kuti it is a coincidence? Do you think kuti pane zvakaitika? Let us talk about that as well in the comment section. Ngekidzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma Nash, chitupa changu vikai, ndiri murume uye zvekare ndine makore 30. Mukoma nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndinogara nevabereki vangu, baba vakashaya havo, manje handisati ndaroora mukoma. Chikonzero ndechekuti hanzi baba vedu vakaromba mugore ra2001 vachirombera kutsigisa musha mushonga weDivisi, nekuti baba vangu vaiva murimi mukuru. Vanhu vakashamiswa kuti chero kanzi kwapisa mvura haina kunaya, asi pamba pedu taingokohwa. Makore akati achifamba
mhuri ichikura, vana takati takura ndokutanga kutongonetsana, vana tisingawirirani. Taiti umwe akaenda kubasa umwe asingariwane, taibva tatanga kunetsana instead yekuti tinge tichibatsirana. So takati makore achifamba, taiti tichishanda hapana chinobuda, kungoshandira doro nemahure. Hanzvadzi dzedu dzaingoita zvechihure, zvese zvichiitika izvi hatina kuziva kuti zvinhu zvevabereki zvaikonzeresa. Chainetsa ndechekuti munhu aingoti ega kungava kufamba, munhu anongobuda ega. Saka ini ndo pandakazofamba ndikaudzwa kuti baba hamufi makaroora, nekuda kwekuti mhepo yamakaiswa yakasimba inotoda amai venyu vasunungure, sezvo baba vakafa vakasiyira amai mishonga iyi. Mukomana shimuri yedu, mumuri medu hamuna kana peace. Manje iko zvinozvi zvatova worse because madzikoma angu ose marombe. Umwe ndiye anoti kana achishanda anenge achingoshandira hake doro, umwe muvakadzi haabvi. Hanzvadzi dzangu mbiri dziri kuvarume, asi kuzongoshingawo vanoshungurudzwa zvinopatsitsi, kuti vamwe mukoma ivavo vanotopenga chaiko, but not kudya mubhini. Kupenga kumwe kuya kwekuti dzimwe nguva anongotaura ega achiita zvinhu zvinenge zvisinganzwisisiki, but mukupenga kwake haanetsani nevanhu. Wozoti ini kana ndikadanana nemunhu anongondiramba ndisina chandamutadzira. Apa kuenda kwavanoita, vanoenda vandidya mari, of which kamari ikako kavanenge vandidya kanenge kari kamari kandinenge ndichitosevha, handina chandinoita chinobatika muupenyu mukomanashi. Pane rimwe zuva mukoma wangu umwe wandati anorwara nepfungwa akatombobata demo achida kutema amai, achiti iwe kasira kubvisa mushonga wauinawo. Vanhu pavakanzwa noizi vakazobata, but painge paoma sezvo aiva nesimba chairo. Mangwana acho takabva tagara pasi semhuri kuti tifambe. Takaita saizvozvo, ndokuuya nemunhu akabvisa zvaakabvisa. Handichataura kuti zvii zvakabviswa, vanhu vanogona kuzonotisa. Zvadaro takabva tati at least tava kuita zvinobatika muupenyu, kushanda kuroora, but mukomana achikukuudzai izvozvi zvatova worse. Munhu akauya uyu ndewe fake, zvaakabata hamene kuti ndezvake here kana kuti ndezvedu, because why is it pasina chakachinja. Iniwo chinondirwadza mukoma ndechekuti handina kana mwana, ndinotomboita utsotsi hwekuboora butiro ndichiti zvimwe kuda ndomumitisa uyo wandinenge ndichirara naye, but kana one akambouya kwandiri achiti ndine nhumbu yako, even kungopomedzerwa hautomborina zvachose. Maproblems acho akawandisa mukomanashi. Hanzvadzi yangu umwe mwana wake akanzi angodona just like that. Apa mwana watiri kutaura nezvake 3 years kungodona zvekutotyoka makumbo. Izvezvi zvetsano vari kungoshandira mari yechipatara. Pakaipa mukoma, ini handitomborina tarisiro yekuita mwana oro kuroora. Dzimwe nguva ndinoti ndakatarisa mai vangu ndonzwa kuda kuvauraya chaiko nehasha, asi ndinongozvidzora kuti ungavaita sei. Amai ndiamai, ndo nyaya yangu iyi mukomanashi. Munozondiudza muchinge maposta, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvinorwadza kani, hanzi tiri kushanda tinoshanda, asi chiri kubuda hapana. Are you in that same situation? Kana variko zvekare vanenge vachikwanisa kutipawo maprayers. I was asking you kuti munge muchiuyawo nemaprayers enyu, nekuti dzimwe nguva paunenge uchishare nyaya dzakadai so iwewe semunhu anenge achishare nyaya dzacho zvinokuaffecta so much that unopedzisira wava kushaya kuziva kuti wozvifambisa sei. Saka you can also bring your prayers. Tobva tadzosa zvekare maprayers paplatform pedu panapa. Kunyangwe avo vanoti they are pastors vanenge vachida kuparidza, I can offer you that platform. Moya muchiparidza muchitipa mascriptures, munokwanisa kungoita audio muchitipa vhangeri, then I will post as well. Handizivi kuti munozviona sei vedare apa. I am talking from experience semunhu wekuti I went through hell
kubva muna December kusvika pari nhasi, and sometimes unenge wava kuti zvimwe kuda inhau yemamwe maconfessions aunenge uchishare uchizamawo kubatsira vanhu, then iwewe mafinances ako obva asungwa zvekuti unge uchishaya kuziva kuti woita sei. But I thank God kuti I am still alive. I went to hell and I came back ndisina kuromba, and I am proud of myself. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.